Vana veZimbabwe zvataikuudzai kuti chihurumende chembavha hakuna mbavha inogona kufudza mombe dzekuba zvakanaka. Kana muchisarudza president munosarudza mutungamiriri, kana kuti muchengeti weupenyu hwenyu, kana kuti muriritiri wenyu. Vationai zvamakuitwa neZANU manje. Vabva pakuva variritiri venyu kana pakuva vachengeti venyu, vatove vanhu vamirira kusvina vanhu. Hurumende ine mutungamiriri ishwa anotaura kuti munhu anofanira kuita tsamba yekununga mazhanje kana tsamba yekubata macimbi kana tsamba yekutengesa matomatisi, kunzi unofanira kuita matomatisi awarima, kana kunzi unofanira kubhadhara mutax yekuti watengesa mbudzi yako yawakapfuwa iwe mudanga mako. Ini ndoda munhu weZANU kuti azoya pamba pangu andiudze musi wandotengesa mbudzi yangu kuti ndipe mutero. Ndomubvunza kuti mai vembudzi ndo wakavanyenga here kuti vazvare mwana. Unotoda roora rembudzi yausina kuberekesa mai vacho. Ndo zvataiudza vanhu muri kuteregwa neZANU PF. Vanhu vachiti munangagwa uchi ZANU PF uchi. Ndo ucho hey, makamboona kupi nhunzi inogadzira uchi? Makamboona kupi? Pese vanhu vanodzonzwa unofanira kubhadhara mari kuti une saluni. Musaluni macho munopinda vanhu vangani? Deiri saluni kuti registered saluni inonzi vese vari muchiuto ndokwavanogadzirwa musoro. Kana vese mvana dzakapfumvura dzekuZANU dzinotamba maiweli dziya dzinoenda dzinogadzirwa musoro ikoko. You can say that. Kwete kuti munhu anosora akamira makumbo achizvimba uchishingirira kuti uindisewo vana vako kuchikoro chiri kudhura, ndo unoudza kuti pamusoro wemunhu wawaruka uchifema makwene iwewe bhadhara $300 pamwedzi. Munenge mapinda vanhu vangani? Kugegwa idhora. Unoda vanhu vangani pamwedzi vanogegwa musoro? Vhudzi rinokura everyday. Rinokura here everyday vhudzi rekuti unoti ndichavawanikidza vanhu. Hola tate. Skip on. Show. Ulashile. Show. Unangalashi. Show. Unoda misoro mingani yokuti uwane 300 pamwedzi. So ndo hurumende ataikuudzai izvi zvakuchida vana veZimbabwe kubatana izvozvizvi. Kana vati tinofanira kubhadhara zvibhorani zvatakazvicherera, tinotanga pamapurazi avo. They must lead by example. Sematorero anoita matarakita kana auya nemacombine harvest vanotanga kuzvipa ivo. Kana vachida kuti bhadhare mutero, ngatinde kumapurazi avo tonoverenga mombe dziriko, votigara vatipa mari yacho in advance. Wedza vachatengesa kana kuti havatengesi, tonoverengawo madhamu ari pamapurazi avo akasiwa nemurungu, vobhadharawo according, votiratidza maslip avari kubhadharawo, toona mota dzavo yonedze nemari yavo. Because ini ndinenge ndine mombe dzangu, ndo upfumi hwangu ihwohwo, ndo bhengi rangu. Ini ndinofanira kubhadhara kutax kuhurumende. Ivo vane mari dzekuba dzemaminerals dzavari kuba, dzavanorega vana vaitengera vana mai vemahure motikari, vanobhadhara mari itax. Because mombe dzangu ndo upfumi hwangu, mbudzi dzangu ini ndo upfumi hwangu, ndo bhengi rangu. Sei rangu inini bhengi riro rinofanira kubhadhara tax, ravo ivo risingabhadhari tax. Vari kuvata pamusoro pemari muZimbabwe. Ina handibhadhari. Ndototanga ina handibhadhari. Chero ndikachera chibhorani changu hachibhadhari mvura, ndikaita sola yangu pamusoro pemba pangu handibhadhari mvura, ndikaita mbudzi yangu handibhadhari. I'm not a fool. Vese vane zvimota imi nezvikorokoro makabhadhara juti kudhara. Because mota idzi muri kudzitenga kunze kwenyika muchibhadhara juti. Maminerals 65 ese mari yacho iri kuenda kupi? Yaunozoda mari yemunhu akwenura munhu musoro. Imari driving school. Unoda mari kuna chiremba ari kupractice ari kubetsera vanhu. Saka zvakungoita vana chiremba yezvino kungopa vanhu kuadminister vanhu mishonga isiriyo, so that every time munhu anoramba achidzoka kuchipatara iye achiita business rekuraisa mari yekuti awane mari yekubhadhara hurumende. Tinofanira kutobhadhariswa kuita vice president nekuita president nekumitisa vana vevanhu uchizvara vana vakawanda. Unofanira kutobhadharawo mutero.
ndio taikuudzai muchitamba maiweri ishi ngavabhadharise chembere nemvana dziri kuzanu dzemazamu makuru dzofamba dzinhuhwa dziya ndo dzavanofanira kubhadharisa. Inani bhadhare ndezvekumama. Iyi vanhu vezimbabwe ndio taikuudzai kana makapusa bhadharai. Inandi bhadhare ndisina kuona risiti yevanhu vakuru vari muzanu PF nemari yezvibhorani zviri mapurazi avo. We need to go and count those balls and those dams. Hakuna munhu anofanira kubvisiswa tsambe kuti wanonga mazhanje. Kona ari mupurisa wasangana naye akati hewa mari yerisiti yemazhanje tora bhaketi kana mugomo udire mazhanje acho pasi muroye nemugomo iwoyo. Deo kana uri mupurisa uchitumwa unosunga vana mbuya vari kununga mazhanje kuri kutambura kumusha uchitumwa unzi nausunga vanhu unenge uri dushi. Kana uri mupurisa kana usoevha notumwa unosunga chembere zviri kununga mazhanje kumusha uku unenge uri dushi. Pasi muzora makakomba munhu so achibira nyika. Millions of people are suffering because of one person. Makakomba mbavha wotwa he mutero. Zvavataura zvemutero vari kuti mari yacho inomamiwa kupi. It means zviri kungospreadwa kuvarombo. Ivo vana vamalicense anoyamba. Unobhadhara mutero. Uchaona wakubhadhariswa mutero wokuseka. Taikuudzai kavanhu hey maiweri. I'm urging you people of Zimbabwe, don't pay any cent. Munhu wese ngaambomira kubhadhara kusvika ivava idzo dzimvana dzavanovata nadzo vachidzimbisa ndozva kunaka dzokorora dzadzoka to their normal senses. Because muZimbabwe hamuna industry. Mari yavari kuda kuiwana kupi? Vari kuti vanhu ma300 yavanomawana kupi? Dai vanga vari vanhu vakangwara vaitarisa kuti okay lesson rinobhadharwa mari. Munoitawo maleseni mangani pamwedzi nepagore. Zvinhu zvekudhiraivha izvi zvizhinji zvacho isizonal. Zvakutonetsa. Taneta kubigwa wedha unosapota ZANU urungomama uri kubigwawo wedha unoti haudi chamisa urungobigwawo futi. Inandi bhadhare. Kana vanhu vakupenga kusvika palevel iri tofanira kubatana senyika tovaudza we should show the middle finger. Nandi bhadhare. Kana vachitoda nhamba ngavatisire manhamba efoni tovaudza kuti ndine mombe yangu yandiri kunotengesa mari yakati handibhadhare kana cent. Ndina mari yemombe inobhadharwa kwamutero nemunhu asingandifudziri mombeni. Ndofudza mombe dzangu ndichibhadhara mari yevafudzi. Mombe dzangu dzinofana nenzara ndochera mvura ine musoro ndinomwisa mombe dzangu. Hapana kana dhibha rehurumende randiri kupiwa ini. Anhu yako andiraida mari ndomudzana futsake. Tana kujairigwa mani nevamani. Toga ndikuudzareka kuvhotera mazambena. Ezvinoona zvavakuita. Iye mukadzi angaita hey kana une bhazi rako nechikepe chako nechi. Unobhadharisa chiremba anobhadhara vanhu mari undati aiwanepi mari. It's obvious ari kutospreada mari iyoyo kumapatients. Hey ZANU uchi, hey 2030, hey vision 2030. Vision 2030 yekusvina vanhu ngemadora kudai. Very stupid. Sora muchiomberera varume vakuru makakomba munhu achitaura zvinhu zvekupenga uchiudzawo zvinhu zvekuasi. Nonsense. Vana veZimbabwe